Zimbabwe rikati mamukaseko matimana wose nyika ino paka Beatrice chako Beatrice chiri kuti kudini ndokwana simomoka iye pana Simon Mutambi Cobra King rega ndingopinda muri mukoma wangu baba mukoma simomo ndingopinda mukati menzimbo yamunogara ibo ndapindira ndiri mukati menzimbo ya Beatrice muri ya Zimbabwe kune chitiko chakaitika chemurume hande musha wake nemudadakadzi nemudzimai wake asi murade gurume uyu hari kuchema achiti Zimbabwe ndibatsire pande zvakaitika mumba mangu hapana chandati ndaita hapana chandati ndaratidza ingori nyaya iri pamba ini nemudzimai wangu kusanganisira hama dzangu hapana wandakazivisa asi zvandiri kufunga pano handisati ndakuziva ndiri kuda rubatsiro ndati ndoda kubatsirwa Daniel Shuwiri Pinifo wakachiwemba communication baba pati nemuri yeZimbabwe ndinzureiwo ndime munobatsira vanhu chikonzero hongu nhasi zviri kuBeatrice but mangwana zviri kuitika ikoko kana kuti kutori nekumugwa zvakamboitika asi handisi kuziva asi ndikuda kwenyaya iyi mese muchabatsirana tiudzewo kuti ikoko pazvakaitika makaita sei ko kana zvazoitika ikoko muchaitawo sei ko panyaya nhasi zvichaitwa sei ndimi vatongi ndimi vabatsiri chikonzero zvinoitika nemi zvinobatsirwa nemi chichaitika yakadai murume akaroora mukadzi wake murume wandiri kutaura mukoma KB ahazi mukuwasha dondo nemuroora dondo vanhu vakaroorana vakabvisirwa dzimari vakazivikanwa asi nzwai mashoko emurume zvaanotaura anoti ndakatora mukadzi wangu wandakaroora wandiri kugara naye asi pamukadzi wandiri kugara naye uyu akakura achichengetwa kumba kwaamai vake akazoziva hama dzikupisha kwa baba vake atokura manje asi nguva yese akararama achirarama ari kumba kwaamai vake nehama dzaamai vake aroora azoroorwa ndikutaka kuziva nedzimwe hama dzakafanana natete hanzvadzi yababa vake ababa vemunanikazi uyu vakafa asi hama dzacho dzipenyu kusanganisira vanasisi vababa kureva kuti nechishona chero tinge chiti ndivatete vake kureva kuti nemurume akamuroora zvakare akaona hanzvadzi yababa vatezvera vake anoti izvo vatete kwanzi izvo pamba pakauya murume akauya pamba auya pamba zvikanzi nemukadzi iye hanzvadzi yangu mwana wekwanhenge paukama kuna nababa mukuru kuna nababa munini vatete vachibva vasvikawo zvakare pakasvika vatete zvikanzi ko nhasi matsikwazve nhasi tsano vari pano inini vatete vari pano inga mushe unye wakaropafadzwa kureva kuti vatete vakasitorizvira kuti vaitosimbisa kuti murume asvika pamba uyu iye hama iye hanzvadzi yemukadzi wako mwana wehanzvadzi yangu uniniwo kwai ave manheru vanhu vanga vane 2 rooms dzekurara dzekugara pambapa zvikanzi nemurume wona mukadzi zvatakuita panapa ndezvekuti isusu vaenzi ava ndovanofanira kuti varare panapa inini ndakuchikumbira imba yekuti tiende inini newe then tosiya vatete natsano pano umwe nomwe orara mupi orara make zvikanzi nemudzimai azviitezve tingabva panapa here isusu vari dzemba tichisiya vaeni vari panapa inini ndochisara pano ndorara natete iwewe utsvaka kumwe kunorara then motsoka mangwana murume haana kupikisa akazoona chiri chokwadi kuti but anoti iye ndanga ndati mukadzi sezvo ori umwe wangu tinogona kunorara pamwe chete asi mukadzi akazoonesa murume izwi rekuti hona ini ndorara hangu natete tichita nyaya dzekumusha dzakamira sei then tsanoraramba mani mawe because murume akasiyana nesu vakadzi ararani nesu imi uchitsvaka kunorara murume kuti ane kunorara natsano akatoona ari munhu ari kudhera kuti anonopinda sei mablanketi muimba imwe chete natsano ndikupa aenda mukoma KB anoti akashoka shokora akazosangana naro ndirekuti murume uyu paakaenda kunorara kumwe imba 1 bedroom ndo yakazowaridzwa mukarara mudzimai wake nemurume uya ainzi yanzvadzi yemurume uchipamba ainzi yanzvadzi yemukadzi wake yes ndokubva aenda haana kuzviziva mangwana paakadzoka akazobata foni yemukadzi aita kaibata murume uya ari pambapa aiti kana murume tsano vaive kana varipo pamba kana murume tsano varipo mukwasha murume wasisi vaisenderana mameseji vari pamba ipapo kana tsano varipo kuti chikafu chandikuda ndechakati kana murume wako aenda ndikukumbira kuti uzondiitira zvakati ndikukumbira undiite zvakati vachitaura nemameseji murume akazobata foni akachona ndo zviri kutaurika vari kutotaura zvakare nenyaya kuratidza kuti nezuro vanhu vangachitori vese but ndakambokuudzayo kuti mumba matiri kurara dai takuonesa kurara imba ipi mukitchen kuitira kuti kana tsano vakadzoka vasaite mistake mbedroom ina handingarari imomo zvose zviripo ipapo mukadzi nokubvunzwa mukoma KB ndokubva abvuma zvese vatete vachibva varama vachibva tiza vachibva vaenda vatete vakubvunzwa kuti inini hapana zvandaizviitawo mukadzi wako ndizvakandite ndisimbise ko right imimi pamasvika panapa imimi masimbise kuti uyu mwana wehanzvadzi yangu zvanga zvichirevei vatete vachibva vaenda asi vatete vaenda
vakazoita achiramba chibvunzo kwasora mashoko ekuti hapana zvandaita nekuti newewo futi kana ndakatarisa mukadzi wako mwana wenzodzi yangu ungasingakwanisi kumuchengeta kana awana munhu anomuchengeta zvine basa rei sarudza zvauri kuda kusiya mukadzi yeye kana kumutora murume uyu ari kuti asiendese nyaya kumberi but kana kuti vane boyfriend vaita chikomba chavo vatete nemwana nemuzukuru wavo anouye mudzimai wangu vangashevedzere chikomba pamba pangu kuya pamba bedroom mangu mumablankets mangu nenyaya yekuti handisi kukwanisa kuchengeta munhu uyu dai ndichiti ndiri rimwe basa repamusoro-soro ravari kuti ndiri kushanda ndichiwana imwe extra money yekuti handisi kuchengeta mwana kana mwana wavo ndizvo wangu kana ndisingagona kuchengeta mukadzi asi pane zvandiri kushanda zvandiri kuendera nazvo handisi kukundikana zvandakaitirwa izvo mhuri yezimbabwe handisati ndane action izvezvi zuva rega rikasikwa namwari mukadzi wangu ari kuti sorry murume wangu zvatakaita takatadza pari zvinozvi ndofanira kuti ndiite zvipi nokuti ndiri kurwadziwa nyaya yaunzwa nemurume vava nemakore mangani vachigara nemudzimai vane mwana wavo 1 and 4 years ane 4 years saka tiri kutaura ka nezve 4+ years vachigara vese tete vakatovhariridza chikomba kwete tete imba yekwababa mukuru kona baba munini hanzvadzi yababa vemukadzi chaiye ya pakaipa ichokwadi mhuri yezimbabwe ndiri mukati mukufamba mukati mukufafadza dziri kuitika matimana wose enyika ino paka harare chemuharare chiri kuti kudini mhuri yezimbabwe ndikandire mashoko pazuva ranedzuro mhuri yezimbabwe ndakazosvika ndiri mukati mekusvika mukati memwe nzvimbo ndiri mukati mekufondera kuti posho uri papi ndiri kukumbira kusvika mukati menzvimbo ine chikonzero pane zvaitika pane murandakadzi akabva munzvimbo inoshevedzera kuti chegutu ino wenzvimbo kunonzi kusikisana kunyapangwe ari mukati mekuya mukati meguta reharare auya mukati meguta reharare akauya kwavamwene vake kwavamwene kwave nezuro ranga riri zuva rechi3 ari mukati mekupinda mukati menzvimbo iyi but pakauya mwanasikana uyu akauya aine mwana ane 9 manzi mushure mekuponiwa kwemwana uyu murume wake akashevedzera kuti mudzimai wangu ndakazvarwa handina kudonha kudenga ndine vabereki vangu vanogara mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti dhorobha reharare ndiri kukumbira kuti ugoenda ikoko unovazivisa kuti ndo mwana watakaita uyu ndo chivanhu chedu pakurarama kwedu kuti zvigowa zvinhu zvakanaka wakachwemba kimini kiasha saka tiite sei ichokwadi mhuri yezimbabwe vasvika pamba murandakadzi akarara zuva rimwe chete rechi2 akabuda achiti mama ndine kereke yandinonamata ndiri kukumbira kumboenda kumunamato ndiko nonamatirwa ndiri ikoko ndichidzoka pano pamba vamwene vana kuramba vakataura mashoko nekutenda vachiti izvo hazvina kushata mwanangu kunamata ndoupenyu hwamazuva ano zvimwe zvakaona tisikwanisi kuzvigona enda ako unonamata asi uchidzoka pano pamba sokuya kwawakaita chikonzero murume wako kana akakutuma kuti uya pano anofanira kunzwa nekuziva kuti uripo pana pachikonzero ndokumba kwenyu ndopamapewa vabereki vako uyezve ndisu wakarorerwa kuti ugoita umwenga neuroora uchindisukirawo nekuti wachira pano ndichiona zvakare muzukuru wangu ichokwadi baba pati nezuro murume akabva auya murume mukadzi zvakare anga abuda ari mukati mekuti ndakaenda kuchechi vakazosvikirana pamba mukadzi akaona achisvika pasina nguva murume achibva asvika murume achibva kuchegutu kune vanotoko vanogara mukadzi achibva kune imwe nzvimbo iri mukati meguta reharare kwaiti ndabva kumunamato kuchechi kumapasi 11 dzemanheru mukumakepi mwana ndokumuka chibhenengene 9 months anga asingabatiki mwana achichema achiti kana akabata mai vake vanonzwa simba rekuti vari kuposhwa nemunhu mukuru but ari mwana mudiki murume kusvika ati imbondipawo ndibate so mukadzi aichema achiti baba imbotoraiwo mwana mubate chikonzero mwana uyu paari kusimudza rokwachisa pandiri ndiri kunzwa ndichiriwo nemunhu mukuru murume achibva abata mwana ndopakanzwa kuro wakati ndakatinoshedza mama ndo zviri kuitika panapa izvo ndo pandakafonderwa mukomakepi zvikanzi tiri kukumira mutibatsire tine mwana wedu bati mwana mudiki kumba kwandira kwesi kumba kwangu bati kumba kwevabereki vangu ndauyawo nhasi inini saka ndiri kukumira zviri kuita mwana wangu zviri kundinetsa but kana uchiziva mukomakepi nditsvagirewo munhu waunoziva ari padhuze nekuti nyaya iyi mukomakepi yakaitika muhighfields nditsvagirewo munhu anoita zvechinamato zvechivanhu zvinondinetsa handisati ndazviita anoita zvechinamato ari padhuze nokuti pari zvinozvi tiri panguva yakaoma ndakazama mukomakepi wato manhamba ese andiroziva vanhu vechinamato ndikazokwanisa kubata nhamba yeumwe mubatsiri warusaka zvikanzi ine kundipa madirection ndakakwanisa kudhiraivha ndobva ndaenda pane imwe service station pandakasvika ndikamira akauya akanditora ipapo ndobva tabva ipapo ndobva taenda kuno mubatsiri tikabva takateverana tiri mukati mekuenda pamba pemunhu uyo mukoma KB vanhu vanogona kuzvikuvadza ivo nokuda kwokupiwa zvinhu zvekushandisa vasingazivi kuti zvavari kushandisa zvinobva kupi zvichienda kopi kana kuchipatara chaiko unoudzwa kuti mapiritsi awapiwa aya anomwiwa katatu pazuva
ukaona aita sezvizvi usamashandisa. Yes. Ukaona kuti zvakadai usamashandisa. Zvakadai ndo zvazvinoitwa izvi. Mukadzi paibuda mukoma KB achiti ndiri kuenda kumunamato, aienda kuno mumwe murakadekadzanita zvechivanhu, wainzi unofana kusimbisa imba yako, murume wako ane meso. Heish, kuti usimbise imba yako une zvaunofana kuti uwane. So mukadzi paakauya kuHarare akanga atoudzwa kuti ati kuHarare kuna mbuya vanobatsira vari panzvimbo yakati uchanopiwa zvinhu ipapo, asi mukadzi paibuda pamba pavamwene vake achienda aiti ndiri kuenda kunonamatirwa, asi achienda kun'anga akatosuka dhuku jena raisungwa achibva pamba vachibuda kunze robviswa, kana hakudzoka kupinda pamba robva rasungwa achipinda muyadi, asi aienda kunoona nezvechivanhu. Ndoko akanopiwa mushonga mukoma KB waakanzi izvezvi murume wako ari kuuya nhasi. Kana murume wako ari kuuya nhasi anofanira kuti asvike wakausungira muwest. Nguva yaucharara mumba nemurume wako zvikanzi no, mwana wedu achiri mudiki takawirirana kuti isusu hatikwanisi kusangana semurume nemukadzi, zvikanzi kana akangosvika chete pamba wakauyisa wakausungira sezvizvi zvinhu zvako correct. Uyezve mangwana makuseni pasati pabvunzwa kuita chikafu unofanira kutanga kubikira murume wako womuisira chikafu ichi kusvikira atozoudzwa kuti umwe wacho uisire vanhu vese veukama vanofanira kunzwa zvaunotaura iwewe. Yes. Izvo mushonga wakapiwa mukoma KB hauna kuwirirana nemwana. Mwana usiku mukoma KB ndo pakataka kukanganisika brain, pakazotaura chinzizo amai ndaona imi pakati penyu imi nemurume wenyu mese makatakura zvinhu zviri kuremera mwana uyu. Murume wenyu handidi kuvanza zvaari zvitori nani nekuti zvaari iye tinogona kutaura panapa zvikatoreruka kumwana, asi zvamuina zvezvinorema zvinoda kutobviswa. Baba ndakutangira kwamuri pasaite noise pano kuti musvike nhasi pazuva ranhasi mukadzi wenyu ane 3 days asipo pana pandirika, asipo mune 3 days mune mukadzi wenyu, asi izvezvi makaita chehupombo chinokwana kuita 4 times muri kuremera mwana. Kwamuri ndo zviri kuremera mwana chete. Murume angaita cheupombwe 4 times. Okay. Kubva mukadzi abva uku right nevanhu vakasiyana. Mukadzi akanzi amai torai mwana mugamuchidze vamwene, imimi pachenyu kukereke kwa mama muchiti mwena ndikupi munamato wamakasungirirwa mumwesti uyu ndewei ndio munamato uyu ndio zvinhu zviri kuremera mwana. Makaupiwa kupi ndokubva ataura vamwene vakatanga kuvava pachakasungirirwa mukoma KB chakasungirirwa kusanganisa chitori nechimbuzi mukati chinonzi chine musoro yenhunzi nemusoro yenyuchi, zvinhu zvakasungirirwa zvakasanganiswa achinzi izvo uchaina nazvo kumba kwako kwaunogara waita 3 months wakachisungirira mukwese, wapedza 3 months haufanira kuti uchirase, pekupedzesera unochigeza nacho, wageza nacho wotora mvura yaunenge wageza nayo ndochesa mubhodhiro wopedzisa kugara nayo, asi icho wodhiraivha kuuya kuno kwozondipa ndichasauchirasi mishonga yatanoviwa baba Isabero baba pati mvura iyo imwe yacho yanga itodyiswa yakaitonzida kutobikirwa atezvara naamwene nefamily yese kuti izvo, but kumwana ndiko zvakazorambira mai. Zvikanzikana mchii ndiri kunyeba torai mukadzi uyu endai naye mumutarise. Yes. Achibva ati handitorina kana nguye kuti ngatiende, ichokwadi ini zviri pandiri inini handina kuti ndiri kuroya, chandaida ini ndiri kuvaka imba yangu nekuti ndakaudzwa kuti murume wangu ane chimeso. Ichokwadi ndisati ndaudzwa izvozvo murume wangu ane vakadzi vanokwana kuita 3 vakadzokera ndiinavo, mavangwe mamwe amuri kuona aya ndiye murume wangu aya, ndichirwisa nevanhu vaida kuuya pamba. Saka zvandaita izvi yanga iri nyaya yekuti handizozivi kuti zvandapiwa zvinoshanda kusvika papi, asi nyaya yangu ndeyekuti imba yangu ingasimba sei nekuti murume wangu ndinomuda. Zvikanzi ndo zviri kuremera mwana, zvikanzi navamwene vacho hapana kwatichaisa zvinhu izvi, dzimwe zvimbokana zvichikuvadza pamwe tikazvirasa nenzira isiriyo panapana kuna kuti tikazvimukana mwana uyu anofa. Itai kuti mutidanire munhu kwacho tiende kwaakapiwa zvinhu izvi zvidzorerwe izvi mukoma KB. Zvikanzi no problem handi yamaitungamira ndokutungamira zvinhu zvakaitika muHighfields, asi amai vakapiwa kukambuzuma ndokwavanga vaenda ndokubva tarohwa moto akateka kukambuzuma. Muroona kadzi iye takakusvika nokufona uchiti pane zviri kuitika kwandiri, mwana wangu ari kurwara ndoda kubatsirwa, zvikanzi huya ne$50 ndinokubatsira pasvese. Vachinosvika pamba ndokubva vavhurirwa madhoo vachinzi varida kupinda mumatare, vakupinda mumatare zvikanzi nyaya yatauya naye panapa ndeyekuti inini ndina amwene wemuroora uyu ndiri kukumbira kuziva kuti pamakapa mukadzi uyu izvi ndobva zvanzi kumberi tsve zvanga zviri zvei. Zvikanzi inini ndobatsira vanhu asi handipe vanhu zvinhu zvese ndinokupa zvinoperera panapa, izvi handizviziva si zvangu izvo. Akuramba zvikanzi zvonomubatsira
chanachida kuti muzive ndezvekuti Mwari akauya pano zvikanza kuya pano zvikanobatsiri regai ndinodi ndinchaona zvekuita nazvo vachibva vadzokera asi muroora akati ndinopika ndikupika ndiri kuda imba yangu murume wangu usandirambe amwene vangu musanditukwa kana kuita sei zvandiri kuita panapa ndezvekuti ndakachida kusimbisa imba yangu asi ndikuda kubuda kwazvaita izvi ndiri kukumbira regero mukoma KB zvinoita mwana ipapo mukoma KB kuita sekunonzi zvaagara ari mazuva ose ndozvaangato atowapuwa mwana kakuto pazama kakutomhanya pazamo kachimazamo kachasika kachitorova zamo neruoko kudayo kuratidza kufara nguva iyoyo hachachemi hacharova mai zvinhu zvanga zvakasungirirwa nemudzimai uyu zvanga zvabviswa here mutsuno zvanga zvabviswa muchiuno ndizvo zvakaita zvakatobatwa maoko vachisvika chinoisa mberi kwagodobori achinzi nokuti godobori akanyeperwa achinzi izvo tiri kuuya mwana arwara usiku kuti mutibatsire utanzwa kuti munobatsira zvikanzi aiwa uri wangu iwewe nekuti muroora nagodobori vanga vari mukati mekuzivikanwa asi vazosvika ipapo mukoma KB akuratidza zvinhu zvako izvi akati kwete ina izvi handizvizive izvi zvangu zvandobatsira ndopa munhu panapa zvichitoperera pano kudya nokunwa pano izvi handizvizive izvi saka veukama kusanganisira vamwene vakati kudini muroora achirambirwa kazvinhu zvaanga nazvo vachidzokera kumba batsira kazoti no zvinhu zvekurambirwa zvina basa zvokuti zvicharaswa sei kana kuti tichazviuraya sei no problem but tida kuti tizadzise kuti kwaakapiwa zvinhu ndekupi nekuti mangwana munozoti muroora akaita sei akanyeberwa but murume akangoti ndiri kukumbira mukadzi wangu kuti undiudze kuti pawazobatwa nezvi zvinhasi zvandadya kudya nekupfeka izvizvi kangani zvawafamba zvikanzi ndanisati ndakatotipirwa kuti inini ndo zvinoda murume wangu ini ndokuda panapa handibve ukaida kuti ndibve panapa chauchaita ndochihombe chikonzero uchanondiviga vakazogara pasi vakawirana zvikanzi nevamwe inga ari kupupura zvakanaka kuti charoda kuvaka imba yake nekuti murume wakaita zvakati nezvakati mamuregerera here zvikanzi regai chendere mberi neimba asi akapika akati no handibate kuti zvinhu zvekubata uchinzi fuhwira murume kana kuti ita sei zvakatika no 11:12 baba Isabel so mubatsiri akazobatsira muri iyi kuti zvivafambire zvakanaka akati zvapera aiwa akati zvapera akati akatozvipisa akaita sei ndo pasvakanga zvazobvunjunurwa mukoma KB ndo babuda zvinhu zvioneka sekuti nhunzi misoro yenhunzi chete nemisoro yenyuchi yoga paitorwa chinhu chinoruma nechisingarume zvisanganiswa nhunzi inotambira muvanhu ko iye murume paakabatwa nemhosva yekuti akaita gumbo panze mudzimai paakauya akakomba kwevamwene akati kudini papa pane zvinotaurika zvinoda kungopidirwa refaith mweya wamwari unofanira kungopindira pakati pevanhu havana kugohwa zvakanaka chikafu chabva kakuna president his excellency comrade Dr. Idi Munangagwa kana kuti zvinhu zvepfumbudza hazvina kusvika kana kuti ndiri kungonzi namambo buda muno hauna kufita kugara muno saka mangwana tichashedza isusu vanomirira kana kuti ivo vanoona nezvekugadzwa kwemadzimambo nemasabhuku kubva kulocal government and public works vanenge vari muno mustudio vachizodaira nhunha dzenyu dzese mumwe wechitu baba Isabel pane vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri wekuhighfields dziya vekubatsira kamwana uya anga achichema icho kwa namba inoti 0772 143 143 0772 143 143 vane muzvokere kuti 0786 097 626 0786 097 626 0772 143 143 tinotenda baba Isabel nthawe ndio zadiyana pari zvino regai katisire kachimuti kuna Rabson Umari obva tipaka chirongwa malonje vanenge vachida kukubata baba Isabel munobatika sei icho kwadi muzorekeri kuti mamukaseko agogo everyday Friday nyasha gwena vanomuti musoro bango wamukaseko madzimai epa gochi pa specimen vanokuja chibage kwanzi takachibata kwanzi munotipisa mane chibage National FM madzimai kuja chibage apo ari pa specimen DJ Dorika ari pa Glenview 4 apa vanomuti madha chipangura pamocheti na mai guru vanoshidza kuti sisi va DJ Dorika Ellen chipangura chimutoka bata timu rangu Comrade Nyere mamukaseko team food center pa Glenview 4 pamocheti pa chitubu Michael vari pa Borodile pamocheti na Mndara Gonora ari kuti muri yeZimbabwe ari kukumimbisa Mndara Gonora kuti ari kuya akapinda mu studio ari kuya nesongo yake inonzi mumunda we Eden pamuchero wakanaka apa miwe pane chowa munhu iwe Gonora muri yeZimbabwe namba dzangu dzekufona munotibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinoti get well soon kuna Miriam Charovedza club member yedu mutereri wenhefenyuro uyo ari kurwara panguva ino ndinoimba kuti Mwari vanopindira nemuna mateka wanda ari kuitika get well soon
kuti pora muzita Jesu. Ndapota musabipa sa Queen Lorraine Nyasha Muzambi. Po rikiti vo.